Zvakamira sei? Let us correct. You are both paying for the same plot. Plot number 48. Do you amount badala mesa? Mesa mamru badala same plot for 2005. Muruza duto. Andisona imuzo muto, duto zvandakatanga. Right. Kuti mese imimi mamuru badala. Imimi e plot number is 1934. And it plot 48. Permit number 1942. It plot 48. Hectare 3 hectares, 3 hectares. Kuti mamuru badala plot 48 at least 3 hectares. James aru badala uchi plot 48. Angamona same 3 hectares foot. Angamona total hectare ya Evelyn ichi 3 hectares. Yes, total hectare ya Evelyn 3 hectares. And James Anga's badalaji 3 hectares. Western badalaji 3 hectares. Saka Zulu nese muri 2 mangamuru go badala same jimbo yo kanzo yanga itoro wakataka 2 times 2 mari sema mchibadala. Even without knowing. There is a permit ya Weston. Akaipiwa this is 2005 2006 and this 2005. There is a permit ya James and this permit ya James akaipiwa 16 March 2006. Saka mese makapiwa permits enzvimbo imwe chete. Ende nzvimbo imwe chete ndio nzvimbo mamuchita sei yamamuchibhadhara futi mese. No, zvakaitika ndezvoti uyu akaenda nguva yake. Uyu ovhaendawo nguva yake. Saka uyu aifunga kuti ndini ndaenda ndapota nekuseri. Aziva kuti uyu ndaapota nekuseri. Kumberi manje hauna kuzosangana. Saka umwe naumwe anoramba afunga kuti ndini ndine pepa umwe haana. Asi iwe wese wanawo mapepa. Saka panani? Aiwa, chizwa manje. Iwo hawana kuona kuti hawana kuona kuti Ministry of Lands yakazozvirealize in 2019 kuti vanhu vari kubhadhara wese vari 2 vari kubhadhara for same waona kuti vari kubhadhara for the same piece of land ndobva waenda ndipo wakapa vanhu vamaoffer letter musi wakapa vanhu vamaoffer letter musi wa 12 June 2019. Makambozvione pemi kuti munhu anopiwa permit in 2005 asi opiwa offer letter
in 2019. Chinotanga chi permit offer letter. Saka offer letter yafanotanga kuuya in 2005 permit yozouya, but chakatanga I permit, which means kuti pane imwe offer letter yakadi yakatombopiwa before kuti mapermit adiya abuda. Saka permit kana inge yakapiwa Berlin. So chiri apa ndechekuti in 2019 wano wakaenda kunopiwa ma offer letters same day musati of June 2019. Wapiwa ma offer letters same day musati 2019 ndopa wapatanga futi kuzi 48 year yanga iri silent yakuzi 48A and 48B pasame ipapo asi wapiwa anditi wakaenda kutamba futi chisotsi futi ndosaka ndakati chini chiuda Minister of Lands because apiwa futi 48B akazi futi 3 hectares 48 a year ndobva futi chi 3 hectares izo 3 hectares izo hadziko chiripo ichi i3 hectares chete dzimwe 3 hectares are non-existent. Which means uyafana kuwana 1.5 uyachiwana chi 1.5. Titesa shumba pamusoro. Yes. Kukumbira kubatsira. Yes. Visa vabereki wangu ini ndiri mwana. Ndonzi Moses Nyabanda. Mwana wa James Nyabanda. Sorry, ndakudaidza baba nezi. Weston na James mukomana munini. Wakazvarwa wese. Ndikumbira Mungu ndipeka nguwa nditsanangure pakatangira nyaya munyatsi kunzwisisa. Before resettlement. Pari kurima Weston. Ndo pairima. Before resettlement. Pairima James. Ndo pari kurima right. Mapazwisisa. Evelyn waiwane pairima mai wao. Pakazouya resettlement. Evelyn akatorwa land, Weston akatorwa land, James akatorwa land. Akatorwa nechi neMinistry of Lands. Because takataka kupinda muchi resettlement. James na Weston pakabvaita mutemo wekuti imi muri kumabasa amukwanisi kuwana chi land. Vari two Weston na James vakabva vashaya chi land. Evelyn ndiye munhu akakwanisa kuwana chi land. Ava vakatodisqualifyiwa vanga vasina land. Evelyn awana land. Vanhu vakabvanzwa vari kusumuka kuenda kuheadlands. Evelyn mai ndokurwadza kuti inini handichaoni ndakura. Handingarigiwana wangu vachienda kupi kuheadlands. Ndo pakabva achiti kuna Weston na James shuye mugare pandiri. Muchigara pandiri papa. Zvandapiwa ndozvandichakudii? Ndozvandichakudamburirai. But challenge hombe yakanoitika pakadamburirwa Evelyn munda pakazonzi iwe ndo pawakurima. Ndo paigara futani Weston na James. Weston na James ndo paigara before chi resettlement. Ndo pakabva pachinzi Evelyn ndo pane chi land yako yekurima. Evelyn ndo bvachiti kuwana wako Weston yamwazamu rako iri hafu. James yamwazamu rako iri chi hafu. Saka tiri kuti Evelyn ari mupenyu wakapiwa lawfully chingwa neland. Ndo bvadambura hafu. Ndimai wawo mupenyu handisai paine A and B. Ndo zvadakabva tazobuda nazvo nhasi. Asi mukachitarisa hondo yawo hauna kuda kutaurirai hondo yawo. Pane umwe wakuti waroora. Pane umwe muroora wakuti iwe ibva pazamu ramai. Akuti murume wangu adi ayamwega mazamu ese ari mairi. Ndo zvakuti handi agreement isitatoona zvitatoda kuorenja. Ini ndakutoda kuti kubatsire kuti moita sei. And according to mapapers amwinawo panapa, and mapapers ari panapa arikutaura kuti James na Weston wari kushare 3 hectares dzaEvelyn nepakati. Uyu 1.5 uyu 1.5. Asi isusu tiri kuti nenyaya yekuti this land haisi mucommunal iri muresettlement. Vanhu vanogura land iyoyo kuona kuti yavhurwa nipo here nekupa macoordinates manyowani iMinistry of Lands. Saka chandaakumbira kuti muite imimi mati
ndakukumbira kuti muri yaJames nemuri yani yaWeston handiti modaidza Mukupe tichamutaurira wakomana Lenzi auye paground handiti aite the correct measurements dzisingaiti confusion yakuti pane 6 hectares iwo paine 3 hectares because confusion yekutanga yada kubviswa apo ndeyekuti James achaclaima 3 hectares kana achiclaima 3 hectares it means kuti ari kuclaima nepiece ina Weston kana arodawo 3 hectares dzake dziri papepa dziri kuincluda nedzani nekwaJames ndopauya hondo ipapapo yekuti James papepa rake riri kuti 3 hectares 3 hectares dzacho haana ane 1.5 so it means kuna Weston ko 1.5 kuna Weston ndeyake futi and Weston is doing the same again kuti 1.5 yendinayo kunoku pepa rangu riri kuti 3 hectares saka 3 hectares zangu ndozinani dzina James saka James ibvapo Weston uri James ibva Weston uri James ibva nekuti mapepa esa utaura kuti 3 hectares asi pa ground hapana 6 hectares pane 3 hectares ndozvandiri kutaura kuti chiendai kupi handiti chataura Mukupe kana endai kuofisi kwake nyange mande chaipo handiti muhamasvika ini ndichamunyorerawo tsamba yandichamunyorera yekuti akubatsiri kugadzisa this kuti ngaabvise ma 3 hectares ya 3 hectares aise ma 1.5 aisa ma 1.5 wodzoka paground and woisa the correct pegs ovhatora ma coordinates ekuti James ma coordinates ake aya anzani Weston ma coordinates ake aya nyaya yatopera because according to these papers makaenda ku Lenzi same time umwe na umwe nemapepa ake umwe na umwe waibhadhara asi chakagena paargument yenyu chitsotsi chenyu iMinistry of Land because mamuri bhadhara double mari yomusikafanira mamuri bhadhara double because umwe na umwe angafunga kuti ndini ndakadini yes isusu hatikurumbotirukanirana kugura akagwere ndiri kutaura kuti inini zita rangu kwaDC hakuchine zita raWeston kwane zita raJames Nyabanda aiwa ndosaka ndati mbuya imimi handiti namai ndimai kuru namai nini handiti niwapwere wenyu mukaswa kuti mukomana mwana waJames nemukomana mwana wani wenyu hazvidi vanhu vakawanda zvokuti murikukana musi kukanamba handiti moenda kwani kwaDC musvika moti ona iwewe Lenzi tauya panapa ona mapemiti edu aya asi mapemiti edu atakatarisa uri kuona kuti ini ndine 3 hectares ukwane 3 hectares asi 3 hectares dzamutaura idzi nedzi hakudii hakuna apa taisai mapepa edu tati kubhadhara mari umwe naumwe achifukwa tari 3 hectares asi pasina 3 hectares ende inini ndine pemiti yangu iyi asi zita rangu kuno kwaDC handicharioni raWeston handizvo ndosaka ndoti iye avadzoka kupi ngawadzoke kuground so that Weston naJames waite coexist mukoma apa muningina papi sekungogara kwaidini pakabuda A na B isusu tiri mubhuku raJohn Chimboza wakazoshaira asi wakataura kuti inini handisi James Nyabando aiita eiba izvo ndizvo wanga wari kuda ngekuti zita raJames Nyabando ndiro rako nikoti Weston ndiyaizvaimbuya zvaA kana B hazvimbochinjisirwa because land yamuri kungopiwa yakafanana ihafu hafu anenge mazwa land yamuri kupiwa ichi ihafu hafu saka zvokuti atora kuA ndiani atora kuB ndiani hazvidini hazvina zvazviri kubatsiraba because hapana munhu ari kubviswa paagara ari munhu wese ari kungodzoka papi paanga angori munhu ndipo ari kungodzoka pane zvewamwe changamire wasikoba iyeyo hasauya here sarondo zai pane zvewamwe wakanyorwa wari kundorima hatikuziva kuti wari kubhadhara rendi here iyo yeyo mbuya yaye chikuti mainini namaikuru ndosaka ndati imimi wakadzi ndozvati wakadzi kutaurana kwenyu mirai wakadzi kutaurana kwenyu kunonetsa tozviziva handizvo ndakakuti musuya
uyai nemukorore wenyu, uyai nemukorore wenyu. Wakorore wenyu wangoite the date wenyu. Ya mumita wata mai munofanira muri mwati. Munofanira muri mwati ya 4, mumwe ya 8, mumwe ya 12, mumwe ya 3. Makagara kupi? Kumba. Munozwa? Wakomana wakuta sei? Wakuta basa ravo to defend their territory. You cannot defend their territory for them. You are yamwana na wakadzwa. No. Murume wedu uripo. Nemwana wedu uripo. Murume wedu ndiye wakafanira kutanga. Mwana wedu. Imimi wenda murume izwaizo nduta. Murume gawo akapindira pakati penyu. Munokwanisa kutokana. Especially kana murume ine favorite pakati penyu. Pakupa mvura. Unokwanisa kugaba inu mwakamunyima mvura. Umwe akamupa mvura. Saka munotona bias yacho inenge itori chii? Inenge itoripo kuzi. Atikamona. Saka chiripo choti baba une kwani? Une kwake ni muri yake. Asi kumuri kwa James kwani uyu. Kumuri kwani kwa Weston. Anozani mkomana anzani. Makati hapo mtu ndaza ana witness yes. Saka witness ni uyu. Wafam Ngawachipatana na baba wao. Muri kuzazviza kuti witness nani ne uyu ngawabatane nani na mudhara wao. Woenda kwa DC wogadzisa zvinhu zvechi zvemunhu nyaya yatopera. James kwake, Weston kwani kwake mugadzisa mapepa obva ataura chokwadi kuti izvi zvakamira sei, izvi zvakamira sei. James Samsoni Zumba ndofunga nyaya yacho yamukutaura yamukuperi. Ndofunga right now chinoda kuti ugadziriswa inyaya yemahectares akanyorwa papepa because mukupi wacho wakatomboya paground. Ndosaka ndati ngaatodzoke futi paground zvakanaka. Achiti wari paground anofanira kusiya aita futi order yekuti wabve wanauta wanambuya kuti wanhu vari muyadi wabve ngaatosiye awabvisa wanhu iwawo because the next thing chichaitika muchazwa kuti wanhu iwawo watooni futi paoverate. Yes. Musakachenjera gadzisa James futi handiti James right izvi ndizva James izvi ndizva Weston handiti saka handi hedu toite izvo zvezvo umwe naumwe ngagare panzvimbo pake.